makaitirwa chinhu chakanaka chaizvo mudziyo wekufambisa. Ndiri kutenda ndambotaura nyaya yetransport kuti handina transport yakakwana, asi ndiri kupa kutenda kumudziyo wandinawo wandakapuwa sewiki nachivhayo kuti ndigone kushandisa. Ndo mota yekutondiendesa kubasa zvakanaka, but haikwane kuti inini nevakomana vangu vandoshandisa nemainstruments atoshandisa haikwane. Saka patoda kuti ndaiwana karori kadiki kanokwanisa kutakurawo mainstruments, andawana chikombi chotakura vakomana vangu kuti tifambe takatora mweni ndinokutenda zvikuru chivhayo akapindwa nomweya waMwari chaiwo. Kufamba zvaita zviri nani chokwadi. Inini zvangu pachangu ndoni Simon Mutambi, handina mbotanga kuuya pano nhasi. Ndingatoti kubva pavakapinda mutenzi pachitungiza musi weFriday, Saturday nhandiripo, Sunday nanga ndiripo ndichionawo urwere hwacho zvahunga huri. Inini vanowiririkanika navo vakuva Muimbi, kuno vamwe kuti unoona ndikuzvimanikidza kuira nemi nasi kuda zvishuwa zvinokulimita, but vanowiririka navo vamwe vacho kumba kwavo ndovaziva, although zvavo vamwe vacho vasingazive kumba kwangu kuBeatrice, but inini kumwe kwacho ndovaziva. Saka kurasikirwa kwataita namudhara munhu wekuti indauya pano iyauya kumba kwangu mudhara Nicola Zakaria. Saka ndarwadziwa zvokuti vaimbi vakadai ndovanodiwa vanobvuma kudzidzisa vadiki. Inini handitokwanisewo kuti ndichadzidzisawo here vadiki kwandiri semadzidzisiro andakaitwa nalecturer, because ndonga pamastudents ake akadzidzisa pamwe inini pamwe ndinitori best, kana kuti mberi kwangu kune mabest angu handisizi, but ndotozviti inini pavanhu vakabatsirwa namudhara inini Simon Mutambi ndiripo, because ndakabatsirwa muzvinhu zvakawanda, even hunhu, socialize nevamwe, kunzwanana nevamwe, kusadhakwa nezvinodhakwa zviya. Mudhara aikugara vayese vakapfuura nepari aizati uyu aitsiura zvinodhaka, vasikana kana tinge tiri kumashozi anongosangana navo, saka mudhara vaitsiura. Ini ndaitoshanda navo vari mudhara pamakore, but zvandaida vaiita. Sekuti muCovid ndakatomboti baba ngatiitei zvedu album tichivarairwa tiri vaiti vakauya kupurazi kuti totsvaga huni toisa mupickup totanga kuridza magitari, ndikati ngatichiitai album. Takaita album redu 2020 rinonzi zadziso. Yaive zadziso yangu kuti pandakatanga zvezvemagitari ndaishuvira kuti dai ndakaridzawo naNicola Zakaria, because munhu wandaifarira. Ende nhasi ndiri kuonawo kuti parufu hazvisati zvanyatsoklika kuti zveshuwa handichazotaura navo futi.